Mufananidzo 16. Nhamo yakaoneswa Jesu. Jesu akaita zvishamiso zvakawanda kwazvo, zvokuti vanhu vazhinji vakamutevera. Jesu aiva netsitsi, aiporesa varwere achidzidzisa shoko raMwari. Akauya kuzonunura vanhu vakarasika vazere zvitadzo. Zvakadaro zvazvo vanhu vacho vakanga vakaipa mwoyo. Ndivo vakamuvenga kwazvo paakangovadudzira pachena kuti vakanga vari vanhu vazere zvitadzo. Vatungamiriri vavanhu vakaitira Jesu shanje, vakaramba kutenda shoko rokuti Jesu akanga ari mwanakomana waMwari. Vakamubata, vakamupomera mhosva dzenhema, vakamurova, vakamupfekedza ndaza yeminzwa pamusoro pake, vakamupfira mate kumeso, vakamushora. Asi Jesu haana chaakavarambidza kuti vaite. Aizviziva hake kuti izvozvo ndizvo zvaizomuwira. Akatendera vanhu vakaipa ivavo kuti vamukuvadze uye kuti vamuuraye. Chake chaakawira ndechekuzofa kuitira kuti ave chibayiro chokupirira mhosva dzavanhu vose zvavo kuna Mwari. Mufananidzo 17. Jesu anourayiwa. Mambo Jesu akazoroverwa nehoko dzesimbi padanda romuchinjikwa. Muchinjikwa wacho wakasimudzwa ukaita zvokudzikwa sebango mugomba ukati mbikiti kumira, izvozvo Jesu akaturikwapo pauri kusvikira afa. Kwakaroverwawo dzimwe mbavha pamuchinjikwa. Dzakaurayiwawo zvimwe chetezvo pamwe chete naJesu. Mumazuva iwayo iyoyi ndiyo yaiva tsika youtsinye yaiitwa yokuuraya nayo vane mhosva noutsinye hwakaipa saihwohwu. Asi mufunge henyuka, Jesu akanga asina kumboparakana kamhosva zvako. Ndiye akava chibayiro chokupirira mhosva dzezvitadzo zvavanhu vose zvavo. Isu tose zvedu takatadzira Mwari, isu naizvozvo tinofanira kuti tifire mhosva dzezvitadzo zvedu. Asi shamhu yaMwari yaifanira kuranga isu tose zvedu, yakapotera pana Jesu. Chinzwaika, kana tichibvuma pachena kuti chokwadi tiri vatadzi, uye tikatendeuka pachokwadi tichipfidza zvitadzo zvedu, Mwari vanotiregerera vagotichenesa mweya yedu, vagobvisa mhosva dzedu dzezvitadzo. Hama, vimbai naJesu, mumutevere, mumugamuchire mumoyo. Ipapo muchaponeswa. Mufananidzo 18. Kumuka kuvakafa. Vavengi vaJesu vakafunga kuti vatomutsakatisa zvachose. Asi zvakanga zvisina kuita saizvozvo. Mushure mokunge Jesu afa pamuchinjikwa, shamwari dzake dzakaviga chitunha chake chiya mubako rakaita zvokufonongonwa pabwe. Vakapiga musiwo weguva nezibwe guru. Kwakapera mazuva maviri ese, asi kuzoti rava zuva rechitatu Jesu akamuka kuvakafa. Nguva yakazosvikawo vamwe vana amai paguva paya vakasvikoona zibwe riya rakungurutswa rabviswa pamusiwo. Izvozvo Jesu akanga aenda hake. Vatumwa vaMwari vaviri vakanga varipo, vakavazivisa kuti Jesu akanga ari mupenyu. Vakati, "Haasisipo pano, wamuka." Jesu paakamuka kuvafi, akanyatsoonesa pachena kuti iye Jesu ndiMwari. Veduwe, Jesu achiri mupenyu nanhasi uno. Jesu ana masimba anodarika simba raSatani nesimba rorufu kwazvo. Mufananidzo 19. Tomasi anotendawo. Kuzoti Jesu zvino amuka kuvafi, shamwari dzake nevamwe vanhu vakamuona. Vakatoitawo hurukuro naye vakadya pamwe chete naye. Asi mumwe ainzi Tomasi aive imwe shamwari yaJesu, ari mudzidzi wake zvakare. Akaramba kutenda shoko rokuti Jesu akanga amuka kuvafi pachokwadi. Izvozvi ava kutoraramazve pakare. Tomasi akati, "Kusvikira ndatoona mavanga ehoko nesimbi dziya uye ndatoabata, handingatombotendi." Hoyo mufananidzo watiri kuona Jesu uya asvika achiratidza Tomasi mavanga ake. Tomasi uya akabva arega zvokukahadzika zviya. Akawira pasi pamberi paJesu akati, "Mambo wangu naMwari wangu." Ipapo Jesu akati kwaari, "Vakaropafadzwa zvavo ivo vasati vamboona,
asi vanovimba neni. Mufananidzo 20. Kukwira kudenga. Kwakapera mazuva makumi mana Jesu amuka kuvakafa. Izvozvo aizviratidza kuvanhu kakawanda. Vanhu vazhinji vakazvionera pachena kuti akanga ari mupenyu. Ipapo Jesu akanga zvino oda kudzokera kuna baba vake kudenga. Akanga apedza basa raakanga avinga kuzoita. Jesu akataurira vamwe vake vadzidzi kuti vazivise vanhu vese zveshoko rakanaka irori iri. Vadzidzi vakatarisa havo onei Jesu obva pasi pano ava kukwira kudenga. Vatumwa vaviri vakaonekwapo. Vakanyevera vadzidzi kuti rimwe zuva Jesu achadzoka achibva kudenga. Achiuya pasi pano nomuitiro mumwe chetewo waakaenda nawo. Kutaura kuno Jesu ari kudenga kusvikira nguva yacho yasvikawo. Ari ikoko ari kufanogadzirira nzvimbo yavanhu vose vanovimba naye vanomutevera. Zvino, ko imiwo muripi? Munodawo here kuti muvimbe naJesu? Mugoti kwati kwati naye kumutevera. Ko, muchange makafanogadzirira kuzogamuchirana naye here? Mufananidzo 21. Muchinjikwa. Jesu akafireko pamuchinjikwa? Jesu akafirapo kuti anunure vatadzi kuitira kuti varege kuzorangarirwa mhosva dzavo dzezvivi. Rangarirai kuti ropa raJesu Kristu mwanakomana waMwari ndiro rinotichenesa richibvisa mhosva dzedu dzose dzezvitadzo zvose. Jesu haana kana kumbopara zvitadzo, asi chake chaakafira ndechokubvisa zvitadzo nokuti ndizvo zvinoticheka ukama hwedu naMwari. Chinjikwa unotiyeuchidza kuti Jesu ndiye gwayana raMwari, dzvene risina chitadzo, risina kungora. Rakaitwa chibayiro chokupira mhosva dzedu. Paya patinovimba naJesu tichitendeuka, tichisiyana nezvitadzo, zvinoitika ndezvokuti Mwari anotiregerera. Jesu anobva atiita kuti tive vana vaMwari. Tova noushamwari zvenaye. Mufananidzo unotevera uyo unoita kuti tinzwisise chaizvo izvo zvinoreva shoko rokuti munhu wava mutendi, kana kunzi muKristu, nomuteveri waJesu Kristu. Mufananidzo 22. Nzira mbiri. Jesu akadzidzisa vanhu kuti kune nzira mbiri. Ani naani zvake kubva paanongoberekwa chete anenge atova murwendo rwomunzira huru yezvivi inosvitsa munhu pakuparadzwa, kana kuti muchoto mugehena. Tose zvedu takaberekwa tine kaupenyu kokufarira kuita zvitadzo katakatapurirwa naAdamu, tateguru wedu tose. Asi Jesu Kristu anoda kuti tipinde munzira diki inosvitsa vanhu kudenga kuna Mwari. Kana munhu achiri kurarama panyika nhasi akavimba naJesu akati kwati kwati naye kumutevera, anobva azviwanirawo upenyu husingapere. Izvozvo anenge atopira gotsi nzira huru iya atopinda munzira nheti iya inosvitsa kudenga. Kana munhu ava munzira diki haasisina mhosva yechitadzo yaachatongerwazve. Yeinoisarudzo. Kana ukasarudza kutevera Jesu, unogona kutaura naMwari mumunamato seizvi uchiti, Mwari ndinoda kududza pachena kwamuri kuti ini ndiri mutadzi. Asi ndinovimba naJesu kuti ndiye akafa pamuchinjikwa achindipirira mhosva dzezvitadzo zvangu. Ndiregerereiwo ndicheneswe mwoyo wangu, mundiite kuti ndivewo mumwe wemhuri yenyu. Ndiri kuda kutevera maramiro anoita Jesu. Kunyangwe ndikafa, ndinoda kuzogara nemi mudenga. Ndatenda Mwari, kana vakatenda mumwoyo wose kana mata uchitaura kuna Mwari saizvozvi, unobva watopindawo munzira diki yacho. Ndiyo nzira yomufaro chaiwo norugare naMwari.